message na ito kuvisha kandira pakagadi nawe funza pamuche baba tona ndini wide apa washata torenye baba zonuza pakashata pachanaka sha na manonzo vanabulane murungu achienda kusaso rarutinga mazina sha murungu azondibatisa ningirini azondibatisa mari nurasa mari nemistake wase ndirasa mari nemistake nezviro kana chega ndikabeji chega ndikumutsaira mutevara apa ukazorasa mari zvimanda kuzorasa newallet chimwe wewana ndivana kuti wenda kutsvaga kabeji saka unakangirasira muno handitakaine marara neti mwari iwe ndikazopinda marara hawo tombozvisise njimwa zvoti apedze zvaataura siyana ndodzati pari kuenda kwakadzoka sandaiwana ndakutongoenda kupolisi ndatongoita police case siyedza uri urowe hello my juju hai mira kupopota mukadzi wangu mari yako 250 ndikusendera mangwana renato senda nezuro but nanditarise mumacloset machona ndione kuti mumabhachi angu ari momo ndo mandakaisere let me check mari yacho tondwari usapopote mukadzi wangu usapopote my Jew. Everything ndokuitira ndokusendera mari yacho okay mari 250 baba ndishenda 5 months ndiwane mari yo nabozi vanenge ura $60 250 baba baba yo waleti mama mnamo na chino shangwa mtu sasa mama tu kukafe jamaa kama niko ni mimi mshidi mari ye relax sana sanduchazi ndo police kama mmoja baba je relax chimira wanzo kana chidiri chilipo iwe manje ndi mulungu wako mumandezi ayafara chitanzi evangelist pari ngapi wa mota na chichi ndo batino abata manje baba ukona manje zotinometa iwe unozomona kuti sad news kamurungu evangelist vakazotora mota right mira ivo manje vachavoisa attention yavo yese panyaya idzodzo vachatibvunza kuti hai mapanhememera ndenge muvhurika makazviona kupi toratidza kuti takaona pavhidhiyo vachatoribvunza chiite vhidhiyo vachingoribvunza toratidza kuti mhiri tinonosendwa nechi nakatiratiri isi takanoita sei somoka vajofunga ichi mbomira kushinga mani ngatitizve kuti tibayira kuti panyaya dzepolisi mkomana kunokuti toni chazokaskira chibve mangu yamesa akiti ndinozokwanisa kutsvaga mari yaya pane city yezvitendazunzo usatoiditira zvemafanisi panapa mari iyo ndotisendera mukadzi wangu majuju kana titonetsa zvemari yangu zvakuita zvemapurisa aiwa tirirai munzenya yacho anoniziva mufundisi wenyu va moti yavakapiwa yaya mati yavakapiwa nikita maifarire last week yai yatengerwa wamupaningai hanzi yatorwa ndobatikana zvezvo iyo yakatorwa wazvona ndine proof ndine video yacho
Vachitotorerwa mota yatotorwa bhegi zvinondorwadza. Tonera proof yacho. Video racho atimene tizona nesendero tansina usenderwa mani. Asi majokes amakunditira. Aya. Tingatambe nenyuzi. Pedzisa. Anditi tinopiwa nengine video racho. Tikatokuratidza muruone zvakanichitika papwa zvinosiririsa. Chii unotora video racho uri manyatoni wanonyingasa? Ini phone yangu ina moto ya uyu ine moto saka ndoenda na uyu tunopotesa. Uya apase pambacho pemunhu atradza video rero ini ndinobaziva. Iye ane phone plus uya adoti phone yake ndishandise nini yasi. Flashera phone yangu. Saka ndoenda naye tutonopiwa video tobva tadzoka muruone munhu tosirisika munhu zveshuwa. Chiita zvekukasikira toni zvinhu zvinosiririsa murungu. Zvinhu zvinosirisa murungu zvoti pandedzokachitadza video iro murungu kutaurira muchatobatikana because ndabatikana zveshuwa. Mari kombe katakatondotengesa pamashops chatakabaya. Kuimbi. Aiwa kumba kwedu dzakawanda changu kuna nakabata kwa hebe. Sara kanoda kupera. Creativity do for fam yanzira bakam salam sambo isaiza fana nogona charwaiza nabitabi pantabura ku onso marara kapano tabuka ni sala kupinda kupenya dabuka maekta manyama mahiti tine bagi tora mdiwa mumbogara pasi kunago kwega akapenga masin director Brian edita ma clip tiskuja hinge yangwa muzima disc masina no pull out repeat wana kwa tora DJ